ndakatsvaka basa kwavari tobva tawirirana vakati kupera kwemwedzi ndichikubhadhara $100 kuploti kwavo. Mwedzi wekutanga vakati takawirirana vakati 100 yakutaura yakawandisa ndopokutanga ne50 panoperera 3 months ndozowedzera mari yako. Ko ndakangozokundikanawo ninho yakati vakatadza kana kunziso kanzi aiwa tichatokudi chitobuda panze pegedhe izvezvi kana zvinhu zvako handichatombokupa kana mumba mangu hauchatopindi. Ndichindosvika nemota yanda ndatobhadharawo $25 kunditakurira zvinhu zvangu ndiyo kuchegutisa zvangu anditi basa rako hapasi. Bva ndasvika nemota iya bva tanga topopota iwo nemurume wavo nemwana wavo mukomana vakanga vauya naye. Hauna kana chinhu chauri kutombotora kana mumba mausi kutombopinda. Manje gogweni ndiri pamushonga nemwana wangu nemudzimai wangu ndo mune mishonga yangu ndo mune chizwa zvese zvakutotaurira zvazvinana basa buda gedhi rangu izvezvi. Saka ndobva ndamuti Kiri wona kutora kwauri kuita zvino uri kutora panapa unozopedzera washaya chinhu chekuba panapa ozonoba kumaraini ozokuvadzwa tasiyana neni. Saka zviri nani wako uende ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka kuti ndakatsvaka basa kwavari tobva tawirirana vakati kupera kwemwedzi ndichikubhadhara $100 kuploti kwavo ndine mudzimai wangu nemwana. Tobva tawirirana tobva ndaenda tikandovashandira kubva muna June last year kusvika November gore rino iri kusvika October man. Saka ndatanga kushanda mwedzi wekutanga vakati takawirirana vakati 100 yakutaura yakawandisa ndopokutanga ne50 panoperera 3 months ndozowedzera mari yako yosvika pa100. Ndikati alright. Tobva taenda tobva tandoshanda vachiti ndo pandeichikutengerawo chikafu chinopedzawo mwedzi nemhuri yako ipapo. Ndikati alright. Pandashanda pa3 months dziya dzakwana ndichipuwa 50 iyaiya. Mwedzi wechi4 ndipo vakatanga vanipa futi 50 iya. Ndikati ko makundipa 50 tikawirirana wani kuti kana 3 months ikakwana makundipa $100. Vakati aiwa tiri kuzviziva iyo tinozokuwedzera aiwa chimbototanga chikupa 50 patinozokuwedzera. Ndikati azvizvo zvatikawirirana zvikanzi aiwa saka yatiri kukubatira icho tichazongokupa yese ka1. Ndikati alright. Ndashanda naOctober mwedzi wouno ndakashandira mai ava vachiti vanondipa $100 hazvina kuzoitika. Ndobva vati ndokupa $50 for 3 months. Handiti 40 months vakuda kukupa 50 iwe waida mari ndaida 100 ndobva vakupa here 100 havana kukupa. Toda kuti zvamakapromisana from the word go hapana chakafamba. Wakashanda mwedzi mingani chazoita kuti iwewe uye kudare zvochatiri kuda zvida kutambisa time yeniki. Ndapedza kudaro tashanda sakazoitika ndechekuti ndakafonerwa namai vangu vachinditi uya kuno kutauni papane nyaya dzemusha dzatada kuti taure. Saka ndakatovaudzawo ndoda kuenda kumba. Kanzi unoenda kumba unodzoka nhasi nekuti pabasa panosara mukadzi tichida pasare nemunhu rume achiona pamba. Ndikati alright. Ndobva ndauya kumba kuna mai vangu. Handina kudzoka same day ravaida kuti ndidzoke ndakazodzoka ari mangwana acho. Ndobva ndasvika vakanga vauyawo kutauni kunobva vadzoka takatosvikirana vachipindawo gedhe ndichipinda gedhe. Vatonti kewo ndakakuti unodzoka nezuro sei wazodzoka nhasi saka iwe hausi kuteerera mutemo panapa. Saka zvebasa rako panapa handichatodi kuona chitopfeka zvinhu zvako zvitobuda. Ndikati ko ndakangozokundikanawo ninho yakati vakatadza kana kunziso kanzi aiwa tichatokudi chitobuda panze pegedhe izvezvi kana zvinhu zvako handichatombokupa kana mumba mangu hauchatopindi. Ndikati kune mhaka yego kozvanzi aiwa handisi kutomboda kupinda kana mumba mangu. Ndikati ko mari yangu yamandibatira vachindipa izvo zvamandidzinga basa izvezvi bwa usiku ndondorara kupi kanzi unoona kutamba nemhuri yako. Wakadzingwa usiku? Ari manheru. Ndobva ndatora mhuri yangu ndobva tabuda. Takati ndokumbira pekurara. Ndokubva tarara vakati zvinhu zvako unozouya wotora mangwana takutaurirana. Ndokubva ndati makuseni wayo uchifumi chacho ndakumbira pekurara. Ndobva ndandine $50 yandandinayo muhomwe. Ndobva ndandotsvaga mota yandakandotsvaga ndikati achirega ndinodzokera ndinotakura zvinhu zvangu zvati unozoya mangwana totaurirana. Ndobva ndaenda paipai ndichindosvika nemota yanda ndatobhadharawo $25 kunditakurira zvinhu zvangu ndiyo kuchegutisa zvangu anditi basa rako hapasi. Bva ndasvika nemota iya bva tanga topopota iwo nemurume wavo nemwana wavo mukomana vakanga vauya naye vachiti ndiwo vachasara panapa wachange uchigara naye. Hauna kana chinhu chauri kutombotora kana mumba mausi kutombopinda. Manje gogweni ndiri pamushonga
nemwana wangu nemudzimai wangu ndo mune mishonga yangu ndo mune chizwa zvese zvakutotaurira zvazvo nana basa buda gedhi rangu izvezvi ndokubuda kwandakabva ndangoita kubva kuswa 8 October kusvikira namanje handina kuzombodzokera kumba kwavo kuti ndikwanise kutaura navo semadzitora zvazviri zvani zvinhu ndezvangu nemudzimai kubva makazotora hazvina kutombokwanisa kutaura nanasiva nazvo mutemo wakadaro kana muchiita zvinhu seri kutaurwa nemukomana mazonyanya kuve chii chingatoti munogara muchirarama nevanhu nenhingi nenyaya yakaomarara kudaro so matsanangurira ari kuita murume kana zvirizvo zvamunoita toda kutonzwa kwamuri asi tikawana zvirizvo zvamakaita zvacho izvo isusu hatikutenderei kuti muite zvakadaro handiti chekutanga mushandi wenyu here akanga ari mubatsiri wangu mukataurirana naye kuti chakupa $100 handina kutaurirana chitsanangurai pamusoro pepamwe mukomana uyu munhu akatsvaga basa kwandiri mudzimai wake ndiye akatsvaga basa kwandiri akachema sekuchema kwaakaita ndikamunzwawo ndikavatora vana ava ndikanogara navo kuplot kwangu ndagara nevana vokuloti kwangu ndikati inini ndinokwanisa kukupa $50 ndiyo yandinokwanisa asi nekufamba kwenguva pagiraundi kana pachiita production ndichakuwedzerawo nekushanda kwaunongochita uchiita ndikatora vana ava ndikanogara navo mwana wekusvikira makataurirana naye mukadzi mukadzi ndiwo makanga muchiasainirana naye $50 pamwedzi musi wavakazoenda vauya vese manje nemurume vauya kumba kwangu kumasii ndobva mukomana uyu ati gogo $50 ndikati handidi kukunyepera kuti ndinokupa 20 cents ini ndisingazokwanisa kukupa 20 cents yako yandinenge ndakuudza mwedzi uchipera ndiyandinokwanisa kuita sekukupa zvikanzi aiwa zvakanaka ndoka ndatora vana ava ndikanogara navo ndofunga ndakagara navo vana vachipo chegore ndinavo ndaitenga grosary ndichivapa 4 kg dzeflour 4 kg dzerice 4 liters dzemafuta salt ndiye ndasingatenge pese pese nokuti salt haiperi kana tiri kwekoko taingodya pamwe chete taingobika pamwe chete chandaidya ndochavaidya kana ndikabuda kuenda kuzambia ndaitenga hembe idzi ndisingatarisire kuti ndichazobata mari even angave mwana ndaitenga chero kumudzimai ndaitenga sevana vandigere navo ende kana kunzvimbo uku ndaitaudza kuti handidi kuti muzivikanwa kunzi muri vashandi muri vazukuru vangu ende taigara zvakanaka zvadaro mukomana uyu aiti tikabva pamba isusu ndozuva raisara achita se achibuda todzoka toona mukadzi ari ega mumwe musi ndakasvika mukadzi achichema because ndakasvika pamba funga takagara chipo che3 hours pasina munhu ndobva ndatovhura dhomba mavo asi vanhu vakaenda kuchegutu asi hapana vanhu after 3 hours ndikaona mudzimai wake achita se achiuya nemwana wake pabhasikoro ndikati ko uri kubvepi nhai maitako abva atanga kuita se kuchema ko uri kubvepi zvika ndikubva kwamukuku kunoitei kunotsvaga muriwo ndikati nhai maitako panapa pane mvura ko chinokuita zekuita bhegi rimwe chete rekuti mudye muriwo chii zvikanzi gogo inini ndatoshupika baba chako havasi kuita se havasi kugara pani ko vari kugarepi ari kungochema uyu baba chako wacho ndobva vatozonotorwa namaitako ndobva vauya vakadzedzereka vakadhakwa zvokudhakwa zvii ndobva anzi nasekuru acho ko batako kana uchidhakwa kudai so mukadzi achichema kudai so unonge uchiti zviite sei zvikanzi asekuru ndaresva chichi mukadzi ndobva ati gogo bvisai chibage chenyu pekutanga handina kumunzwa mukadzi gogo chibage ngachipurwe chiri mudare kechi3 mukadzi ndopakati gogo chibage ngachiite sei ngachipurwe uyu handisi kumukwanisa ndaionawo chibage changu chichipera ndofunga musi wa6 October mai vake ndakavaudza vari patara pachakarod ndikati mukomana ezvezvo anorohwa kuploti haandiudzeni ndichigara naye ko akarohwa akafa inini ndisingazvizivi haanditauriri zvikanzi akarohwa ndikati ane mbonje but sekuru akamuti iwo kiri mbonje ndeye zvikanzi asekuru ndakagumwa pachidombo ini nditozonzwa kuti akarohwa ndikati naibatako ko unorohwa ukakuvara mai vako ndozonovaudza kuti kudii anga asingatauri mukomana saka zvadaro pamba paishaika huku dzichishaika huku asi huku dzacho mushaikirwa dzaita vaiti dziri kufa pachisara zvimwe zvinenge zvasara kusvikira ndamuti kiri ukaona huku idzodzo dzarumwa nemakonzo kana nekadzi taura kuti urike padara tozoya tichirasa kana dzaita sei dzaora zvadzo ndadziona
zvakamboti zii izvozvo zvokuti huku dzinoita se dzinoshaya. Saka mukadzi wacho ndobva azouya kunoko ane zvaaifambirawo izvozvo idzi private confidentiality, ndobva auya ndobva atora zvinhu zvake. Nai maitaku pane huku yashota, mukadzi akabva ati mbuya imwe yamheno baba tako, but imwe ndakasiya ichita sei ichirwara. Zvapfuura izvozvo tazobva musi wa4 October taenda kuAirport kuNyaradzi. Tasvika pamba uye akabva asara achibuda sekureva kwaita kuti ndakafonerwa namai vangu but kwatiri hana kutaura izvozvo. Akabva asara achibuda achiuya kuno kuchibuda. Kubva musi wa4 ndofunga isusu takazodzokera kumusi wa8 October kuplot. Dhera takasvika kuma7 iye achitoti ndiri kutobva kutosvika izvozvo. Tikati kubva rini because mai vake vakandifonera iri Saturday kuAirport. Zvikanzi mukomana ndamuti auya ari kudiwa, pane vachiti ari kudiwa uko ari kudiwa. Ndikati ko madire kuti auye nhasi Saturday adi kuzoya Sunday kana kuti Monday makuseni since ikoko kusina vanhu kuplot. Zvikanzi pane zviri kutodiwa chichi. Ndobva ndanyarira hangu. Tikapedza 6 days tiri muno muchibutu ndobva tazodzokera kuplot. Tadzokera kuplot kwekwi mukomana izvikanzi nasekuru kwaiwewo kubva Friday kusvika izvozvi haupo. Mukadzi wako anongori ega, mbudzi dziri kungodya zvinhu zvevanhu chichi nemugadheni. Uyu ndobva angostika akadaro. Saka ndobva ndamuti Kiri, wona kutora kwauri kuita zvinhu uri kutora panapa unozopedzera washaya chinji kuba panapa ozonoba kumaraini ozokuvadzwa tasiyana neni. Saka zviri nani wako uende zviri nani. Ende $50 yaari kutaura anga akutambira $70. Ndoya taive tatomupa mari yake $70 iyo. Tatomupa mari yake. Ndofunga pa 2 months andina kumupa grocery rakakwana. Ndakamushotena ndikatoudza kuti kuba kwamuri kuita uku nemwoyo wangu wese tinodya tese zvandauya nazvo ndichikupai wandibira futi saizvozvo. Anobva akumbira regero gogo ndakaresva, sekuru ndakaresva, mbuya mundirevererawo kuna sekuru ndakaresva. Oraiti tosiya zvakadaro. Ndobva ndati Kiri, inini ndakuzokusungisa. Mukadzi wacho akachema akati gogo baba tako vakabva kujeri manje so mukavasungisa ndozodii moza mwoyo wokubereka. Ndikarwadziwa nekuchema kwaita mukadzi wacho gogo ndiri nherere kana baba tako vadzokera kujeri ndozodii. Ndokubva ndazvinzwa zvangu ndokuti kumashure kwacho anga atora zvimagiza tengi 5 zvakatengwa kwamajoni kumhondoro netaira ive mumba. Panguva yatakashaya zvimagiza tengi andina kuziva kuti netairi mumba hamusisina. Ndobva ndazoti tiri kuda tai da kuendesa kumuzarabani pachikotkari. Tai zvikanzi gogo tai rakabiwa mazuva akabiwa zvimagiza tengi. Ndikati mumba maunorara ndomunobiwa tai. Ndobva takazomuti Kiri, zviri nani uite se uende hako. Kiri, taura nasekuru. Inini nemukadzi wako ndisu takatsvagirana basa. Imimi varume vaviri hamuna zvamunoziva ipapo, saka iwe uchitaura nani nasekuru. Ndobva vati ndati endai sekuru ndobva vati aiwa iwe uri kurohwa kuno kwausi kutaura kwaukafa uchazonoba futi kumba kwevanhuko. Ndonzi muzukuru wamwala akaita se akaba. Saka Thursday yacho ndobva vatorongedza makuseni. Ndofunga vakabuda pamba 10:30 makuseni. Ndobva atouya gogo zvinhu zvangu handisi kukwanisa kuita sei kuzvitakura. Ndikati ko pana pamabviswa zvokunzi pfitseke here. Zvinhu siyai mugozodzoka muchiita sei muchitora. Zvesho vakabuda nebhegi ravo reredhi. Vakabuda vakaita sei vakaenda. Friday kuma 3 kana ndisingakanganise 3 zuva rodoka vakabva vauya nemota chijipi so chinogara uku kutofini. Zvikanzi tavazotora chii zvinhu. Saka chakaita kuti ndizomuti Kiri usatore zvinhu. Takasara tikashaya huku imwe. Mukomana achiti huku dzangu dzedza makandipa dzakashota dzanga achichekera dzanziri 10 dziripo 9. Ndobva pavakauya ndobva tabvunza ndikati mune huku imwe yakashayika. Uyu ndobva atogara pasi. Zvikanzi gogo pakaresveka maitaku ndo vakabhaiza vasina kutaura kuti mune imwe huku yakashota vakatozoiona yasara ichi. Tikati ko inga takataura paipai kuti huku ngadziswe pamusoro apo kana tauya taona dzakaora tozorasa. Nekuti inini ndiri kudaro ndiri kufungidzira kuti iwe muzukuru ndouri kuita sei uri kudya huku. Ndozvandakaita. Saka ipapo ndopa ndakazomuti Kiri ndikakuti utore zvinhu zvako zvandakuregerera zvawanda kubva kutai kuchibage kuzvimagiza
unozodzoka futi uchingondibira uchingoti vai kana ndikataura navo vanongoti zvakadaro zviri right. Ndikati ini ndinongoda marecoveries euku. Ndobva vabva ndokubva vaenda. Ndobva vauya kuno vakazofona achifona uyu mukomana achindifonera inini anga akadhakwa nofunga akafona kuma10 dzeusiku akatotaura kuti imimi makaba chichi makatora zvinhu zvangu makarega kundibudisa. Ndikati azvinhu zvauri kutaura izvozvo handifunga kuti neidzi dzangu dzakanyatsokwana ndikakurambidze kutora zvinhu izvozvo nekuti upenyu hwemunhu hwauri kutaura nezvavo zvikanzi makandirambidza kutora. Ndikati dai wakataura kuti gogo mumba umo mune odha rangu randiri kuda ndaikutendera kuita sei kutora. Ndikati izvozvo zvacho zvauri kutaura izvozvo mai vako vakanditi ndakatora futi zvinhu izvozvo zviri pai. Ndokubva andiudza pazviri ndokubva ndatora. Ndakatora hembe dzemwana nezvinhu zvacho izvozvo ndikatora ndikauya nazvo ndikaisa message kufoni yake hapana akapindura. Ndikaisazve kuti message waiona here hapana akapindura. Ndikaisa kuna mai vacho ndakati maita kuvauya kuzotora munamato yavo havana kuuya kuzotora munamato yavo hapana akaita sei hapana akapindura kusvika izvozvo. Saka kumba kwenyu kwachona iko hakuna chake chiriko Kupi? kupurazi kwacho kwamamuriko. Kupurazi kune mabhegi ake hembe dzake dzakangorongedzwa dzakadaro. Chii chiri kuitisa kuti asatora? Chakaita kuti asatore ndakamuti huku dzangu idzi dzawatora Kiri ndikakuregera wakadaro uchingoenda. Tasone muzuro ndizuro ndakakuti Kiri huku dzinenge dzadyiwa sinzi uri kuti huku dziri kusara hadzisi kupera dzese isa pamusoro pedaro. Ndikati wakandibira chibage ukandibira tai ukandibira magiza 10 saka inini ndinoda kuti chi ungorikavha chi zvinhu zvangu. Ndofunga musi wacho wakafona kuma10 dzeusiku foni yaakashandisa hamene kuti ifoni yani. Ndichimuti Kiri ini ndinongoda zvinhu zvangu handisi kuda zvokuita zvokunetsana newe uya utore futi chizvi zvinhu zvako handina pakuzviisa zvikanzi garai nazvo uko zvinongokavhirana nezvinhu zvenyu zvandakaita zvandakatora. Ndikatewa ndinozvidii zvinhu zvako handina zvokuzviita zvinhu zvako. Saka ipapo pandakafonerana naye ndikamubvunza kuti zvinhu zvauri kuda iwewe zviri pai akandiudza kuti zviri mumonaki mune hembe dzemwana. Ndikakwanisa kutora hembe dzemwana nezvinhu zvacho izvozvo ndikauya nazvo ndikavaisira mameseji kuti vauye kuzotora hapana akauya kuzotora. So nyaya yekuti wakaramba nezvinhu zvako iwe shamari endorotora zvinhu zvakoyo kutaura kwavari kuita kubva pachibage pavari kutaura zvandikutaura ndozvidza mama ndatienda unotora zvinhu zvanu zvako zvinhu zvako ionetire mutemo wokuba kana muti vanhu mukanga muchishanda padzimba dzevanhu. kutaura kwavari kuita kutotaura zvinhu zvisinambovira zvatobekera nekuti chero pari pachibage pavari kutaura vakandipa ndima yangu yokurima. Pandakatobuda pachikara chibage changu ndakaita 6 masaga angu echibage pandakapura but vakasara nayo vakachitora chese zvokuti kwai ndakatozovabira chibage chavo handaizomboba chibage chavo vakavandipa ndima yangu. Ava ndiamaya amai okubereka munhu mudzimai haapo. ari kupi? Ari kugadzema kumadiku yanai kudari. nepandiri kutombobata ndatongomuti yatosara ndo pandauya kuno batikana ndiani chekutaura kamuno kudari Apa pane nyaya vari kutaura iyi yavari kutaura ndine umombo huri mufoni mangu. Pavanotaura kuti ndakatora zvinhu zvavo chichi vakarima chibage here vakaita 6 bags. handitomboziva kuti akakohwa here 6 bags. Ndanga ndakamupa ndima yake ndofunga haikwane kana 1 eka. Chibage changu ichocho chiri kutaurwa ichocho ndofunga kana sabhuku vanozviziva ndakaenda ndikanotaura ndichitotaura ende ipapo anoni handingataure chichi izvozvo. Munhu iye wandiri kutaura nezvake akatonditi mukomana wenyu agarisa apa dai mamubvisa nekuti kune vanhu vasina chibage vaane chibage ari kutora chibage achienda kunopuhwa doro. Ndofunga ndaitomutsura ndichitomuudza ende ndaive ndisingazviteereri but pandakazoonawo chibage chichipera mudara iye akatanga kutochitora chisati chakohwewa. Ndikamurambidza kuti musakohwe chibage chatakaunganidza pamahobho. Mushure menge ndanzwa kuti mukomana ari kutora chibage achipura chibage achienda nacho achinotengesa nedoro achinwa doro chake chacho angasati akohwa changu chacho ndikati usakohwe. Patakaenda kunyaradzo ndakamona akohwa mahobho ndikati Kiri
pachibage chawakabvisa pachakaenda kupi dara risina kana kutombopusha kuzosvika kumusoro. Saka mumwe wacho kunhu kwaaiendesa chibage aenda nechibage mukomana pane kwaakaenda nechibage achitonotengesa. Munhu wache mukadzi wake akafona kune murume wacho, kune mukomana wokwamwale ari kutengesa chibage, anani? Akabva ataura mumwe wacho waaiba naye chibage pakarondwa tsoka dzakarondwa dzikanosvika pamba pangu. Saka mukomana endewo kwaMheto akatoburitswa basa waaitora naye chibage. Mukomana wakwamheto wacho akatoenda. Ndikuda kompleni yake ati zvinhu zvangu zvakavharirwa mumba zvikanzi ndisatore, mune mapiritsi angu andinomwa mukati usatore. Ndozvandiri kuti inini chinomutasisa kutora zvinhu zvake pane zvinhu chii, auye kuzotora zvinhu zvake. Zvinhu zvake ngawe atore. Shamwari, amba enda unotora zvinhu zvako. tenda mama. Ndakumbirawo vaverenga mameseji. Handina time yekuverenga mameseji. Ndiri kutaura kompleni yaisa mudare zvaya kutaura. Kompleni pamwe ndeye mapiritsi yandakavaisira yemapiritsi yavari kutaura. Yandakati ndauya nemapiritsi. Mune mabhegi ake ane mbatya dzake. Munotora ngozi nevanhu ava mune mambosenzesa padzimba dzenyu musingabhadhare vanhu ivavo. Handina kana Handimapora. Mari dzamune muchivabhadhara dzacho. Ndamupa $70. Tikatarisa mari dzekubhadhara vanhu vachigara pamba penyu, mutemo hautaure izvozvo amai. Handiti mapora. Hatidi kuti tipinde munyaya dzatisinei nadzo. Ngatiendei pekuti munhu kana akubva pamba, amheno varungu vedu vechitema mese, noti imimi moga. Hakuna munhu anozobva pabasa ipapo zvakanaka. Asika ngatiregei kuchibata mbatya dzinopa ngozi mumusha. Mbatya dzevanhu ivava vanenge vambokushandirai, vakushandirai mangwana kana afa imambenge muchiramba nadzo kana kuti mambenge muchishandisa simba rekuti zvakazoda. Munhu kana aba mutemo ngaasungiswe kumapurisa. Ndo vanoita criminal yekuba. Hamutonge mega. Handiri mapora. Anonzi waba, anonzi waita sei kana munhu akuenda iyeye. Hamusiri mimoga. Ndo zvatinofunga kuti munhu wese ashandira murungu wechitema, vazhinji vese pei ikanga yasvika. Tinovaona vanoshanda mumashopa. Mwedzi kana wakupera, stoku ndo padzinoitwa. Wakazoshotesa wazodini. Mwana wevanhu haana chinhu. Mwedzi wokutanga wechi2 wechi3 unoona kuti bheta ndiende. Amurwadziwe vanhu handizivi kuti chii. Uyu kana maimubhadhara mari yake, fine. Kana mamuona kuti hamuchamuda pabasa penyu, mupei mbatya dzake, abude pamusha, aende musare makachena, iye aende nezvinhu zvake. Handidi mapora. Kana madaro, vanhu ava vanomuka ngozi hamusati makamboona nekushungurudzwa kwavanenge vachiita mumisha yavanenge vachirarama vara. Mune muchiti muri kumuitira zvakanaka, mozonopedzesera pakupedzesera manhinge vanoba. Hadzisi nhema. Avade zvishoma. Handiti. But kana munhu aba anoda kunzi 1 mupurisa padhuze. Kana munhu waba kwese kwaba munhu pabasa anosungwa. Handiti mapora. Kana maona kuti ihama mobva mati ina ndigona kugara nemunhu anobasha mari, tora zvinhu zvako udi uende matopedza basa, motsvaga umwe munhu. Rukumbirai ngaatore zvinhu zvake uyu adzokere basa. Ukabasha mwari pabasa aurigare basa ripi. Isusu imo munoti kaba tinodzingwa namambo muno. Saka hatitoba tinosvika kudzingwa basa rake. Saka ukanotora zvinhu zvako problem ndei? Vana mamboni kuti kuvaramba kuti handina kumbozibhira tawirirana $100 ndo zvavatotaura, asi tatakawirirana sezvo vakuramba zvavo mhosva yavo. Haisi mhosva. Iwo wakanga wakupuwa $70. Havana tombobvira vatombosvika $70. Ndangopuwa $50 kana vanopata vachisaina navanombonditi apa ndepataisana. Wakashanda mwedzi mungani? Ndakashanda gore ne4 months. Gore ne4 months? Gore ne4 months.
uchingopuwa ma$50 ndingopuwa $50 nemudzimai wangu. Basa rese randaingoita mudzimai wangu aiita anga asingambosari kumba akarara. Mudzimai wachona ari ipi? Aripo asara zvake kumba kugadzima uku kwatiri kutoshanda kwatikaona basa. Nokuti pandakatouya nemota ndanga ndatobhadhara mari yekuti nditakure zvinhu zvangu. Saka wakatoudza muridzi wemota zvakanzi tora munhu yembavha, tora mari iyoyo usatombomubhadhara, mari yakambova yangotora mahara. Handina kana mari yandakadzorerwa pakuhaya kwandakaita motikari. Saka ndikupedza nyaya yenyu tichiti endai monotora mari nekuti zvinhu zvako kubatya ndodzavataura dziripo zvekuti mari manje maagreements enyu isagona kupinda mari tichiti iwewe wakazodai iwe wakazodai zvinotinetsa because maagreements ekutaurira navanhu zvamataurira nazvii iwewe ndiwakuenda papera usiri wakapinzwa basa sekutaura kwavari kuita akapinzwa basa angadai ari apo zvino achititaurira kuti ndozvo zvakamira zvakaita tichibvunza naiwe vanhu vaviri vachitaura chinhu hwana apa tinobata chokwadi chekuti uyo ari kunyekwa uyo ari kunyekwa ndikumakwa tezvinoyo kunzwanga uchiba huku watsvagirwa purani akati kunditsvagira purani sezvo vakanga vauya zvavo nemwana wavo vachiti udhira kuti uzogara nemwana wedu, saka vakangoona kuti uyu tikamudzinga mwana wedu achasara ari paploti. Ndona advantage yavakakwanisa kutora zati munhu anogara panapa apo, saka bvira tidzinge uyu tomadzingira vakandiita kuti izvezvi chero kuti ndindotakura zvinhu zvangu zvacho mari yacho ndakatorerwa imota ndakanga ndahaya kutounzirwa nemadiro andai kuita ndaivada vana chero mwana wake izvozvi ndakatomisa mubhajeti yangu yezvi zvepakrismasi mwana wake izvozvi nyange akabva kupa kwangu mwana wake anotori mubhajeti vevana vangu yekumutengera ipe yekrismasi handina kana mhosva naye ndaivada vana. Itonyaya mabasistuo, zirikupisa panike kasistuo.